Okay, Kuda Chamisa ndakuita. Ati Jeni ndeipi munhu wose ari panapa angojedhi ndeipi yenyu. Wose munhu ari panapa ndeipi. Stana ndakuona uchipinda panapa ndeipi mufeso wangu. Uribo. Aseko malevel Stana. Apa ndiribo. Ndeipi. Debo father. Ndiribo wangu. Kusati waenda kuri kwa father ndine mvunzo. Murukura seko bonifera yangu ranakapiwa namadam. Aiwa bonifera rako riri kuseri. Rikunditocha zvaro maziso but riri kuseri. Ndachingozvisimbisa unozvapana mamba unongozvisimbisa unoyambobvunzawo chikwata kawasoraira sei. Aiwa. Makabuda German. I think lightning ndio ringokurovai kumberi but makabuda German muri kuseri. Heavy wangu zviseko fada. Ndiribo zvangu muri sese. Amana vatizungurwa zviri mazita entertainment chichi. Olinda vari pahasha nasika. Vari pahasha nhasi ndavaonawo madhamu kuti vari pahasha. Apa iwe netoda kuchida sembinzi yechimoko. Aiwa pafeya sanyepero jama ndakamutipira pafeya ndakazoitawirira ndakana Olinda asi pano asiri kuziva zviri kuitika. Ndozvinonetsera kuti vanhu vanga vachitevera ka. Vanongotevera vasingazivi kuti vanhu vakuwirirana nekouseriku. Aiwa takuwirirana Olinda ndakamudza kuti ndaita kufila kuti nyangwe ndinoona. But akasingaite ndisase bhozi stana ndiblazi wangu waisi. Anga asiri kuita ndimutipire but ndakazomudza chiko. Kana amaenza rura rombota sei. Tombo chichi impress madhunda baya baya waisi. Newe atomboda urova simbi nokuseriku. Ndumire. Aiwa takafanana. Instana ndakamudza kuti bhuru wangu but Olinda akavhura makumbo ndinorova. Akwanzi voice rako riri kuseri German. Ndinowanakirwa. Ameno mabhebhi acho kanakirwa kangowanda wanda. Vari kunakirwa varipo. Aiwa mfeso wangu ari kunyepera voice rangu mabhebhi anongotanga ngokurura nhumbi waisiya. Aiwa hai voice inokururisa nhumbi. Guys, kana muchilava kuda ka chimbomukandirewo ma-likes guys. Chimbokandirewo kuda ma-blue. Kandirai kuda ma-blue kana muchilava kuda guys. Kana muchilava kuda chete. Indovengwa nemuro chete jama. Indovengwa nemunhu anobuda usiku chete. Ndokuti handina pressure nemunhu kawaisiya. Germany makabetserwa futi nesimba. Muira sei kuna zvakamira Blankoni. Ndachirwa Jameson yapera wangu. Ona zvinoitika panapa tiri pashivha ziriga uchichi. Nhasi kuma levels. Ndokana ndichikutsvaga uri kuma levels ngenini wangu. Yatimbodhakwa chose because ndokana ndichikudenda panapa ndakadhakwa ndoga. Time difference ndio inozosiyana kuti iwe kwako anenge ari usiku kuno kwanenge ari makuseni ndine bhabharazi waona. But inguva yako zvini koko. Akuno kuziri kuma 9 am waona chi. Pano ndiri kumhanyira waona ndosaka ndati kupina ndiri kuma levels waisiya. Yo. Apa time difference actually serious wangu. Panapa it's 5 p.m. wangu. Aiwa standard. Andina mabhedhi kona makore mangani ko. Ningowadiwa panapa kuda. Ningoda kusvigwa panapa. Andina makore mangani? Aiwa ndiri kuma 30 something. Unozaba nemwe age yekuti unongowasvika kuti hainotaurike makore waisa. Zvasai mazonga anga ndiri kuma 20 something. Unongone konfafa waisa unongotaura hama ndiri 22 kana 21. Kana kuma 30 unongoti hama ndiri 30 something waisa. Saka game rako rokwa Olinda na Samarozi rakabudirira kana Samarozi akaenda nemanigerian. Ndakazogaya wangu. Unozakana kana relationship yapera fada. Iye yekudzokera uda unombonzvira kumbonomutsa zvasara zviya zva Germany. Ndezvekuti zvasara zviya. Plus Germany. Aiwa maza amaya. Dzakaita mukurumbira Germany takutoda kutotsvaka ma new hits waise. Aiwa kana munhu X for a reason wangu. Haangoite X for no reason wangu. Haungangodzokere kubhinzi dzakudhara. Of course munhu angave nechinhu chainaka aigona kubika but she's an X for a reason. Unoziva chii wangu wakaramba uchingoti take na X kwako panike has no disrespect to kuna Olinda but you know semunhu achangobva kuwirirana but unoziva ndiri munhu anoda kutaura chokwadi unoziva uchingotaura munhu waramba uchingotaura munhu over and over again ngazviurira kuti maybe
Usati wapedzera naye munhu pane pachine mafeelings aripo. Ndo maonero angu kuti Olinda, I think you know, pane pachine zvine zviripo fada waiziya. No, taura chokwadi. Kuda, the reason why me and you we are friends, you are going to taura chokwadi in a joke way, in a just go raw. No problem, no matter kasiyana. Red wine, actually red wine, because there's okay, taura chokwadi. Ndandotsaura my feelings achiripo, ona mnataura nezvemunhu vese wangu my feelings achiripo. Ndotsaura chokwadi. It's inini munhu unondifarira or you hate me. That's it. Ausambofoka mboda kuti kana kuti ndo zvandiri ndokupa zvandiri waiziya. Pafeya. Kuda. I think pane a difference between kuda munhu, my feelings ekuda munhu nekuda zvinhu. I think nyaya iri kundengoti tsana aipa munhu zvinhu zvake magona aigona kupa munhu zvinhu zvake. Ndo zvinodiwa na Olinda. As far as my feelings goes, I think Olinda hasina my feelings but zvinhu aipiwa hake zvinhu zvake. Mira. Wanza German nokubataura. Mira ndiblazi ngoni ndautaura. Ngonzoka padhuze ngoni. Uyataura ngoni yazvina basa. Bora hanzi kusapa face uyataura pa side. Konzo kuti wamunza zvataura. Ana munzu. Ngoni kwanzo yapadhuze. Hanzi kusapa face yakataura kuti kuda uri face. Iyo uri muchinda unowana senda nyaya kutaura. Tiri ma face kenyu akavoice munhu zova. Izal pati face rose yazvinoitika wana. Pane mani pamunhu Mira story. Mira. Blazi ngoni. Makabata mukakaba muna mamuchika kwadza vangu. Ana ndakatokoteerera waiziya. Auroiziwa nyaya yacho kuda. Makasimudza kupi fana? Kuno kwakazara, kuno kwanenge wachide kuteera. Mamuchikaita sei kukachemedza kudaro? Ndauza kuti chikakachichema nei? Mamakadzipa uro here kana kuti ndaona kuti blazi ndina kuti boss ndanichongoita imagination ona uzwa kuti zvizvi kuitika bwana. Asi unoona picture jama ndipe picture fada. Mamuchikaita sei? I think zingwenguva ka inenge yakakura panenge chawana Mandla unongochawana ma 36 inch kana yasvika kuzasi yapinda kumberi kuseri kwekumberi nantanga kuchema. Saka mamakaita zvokukashandura here kana mamakaita koskiri ibe okaskiri dauza skiri yacho man. Sairira kumberi chaiko. Iyo unozvipira kuti haya kumberi wogwa kuchema munhu. Saka makaita zvokarara nedumbo here nemusana kana kuti ndatsondipfipira irasta ndauza yese. Wakarowa nekumashure kana kumberi. Unotaura chinja but I think kumashure inosvika kumberi. Wakasarira kumashure inosvika kumberi. Akashura nekumashure. But blazi ngoni ndimakaipa manje ausanyeperwe fada. Unachema ndikapinda pa live wangu ndaitika ndirowe live. But anyway, nyaya Olinda kai. I think kuda unoiziya. Pano mwe musikana kuti ndingonayo ka. But haasi kuda iwo both ani my feelings newo anything. Ani my feelings nezvinhu zvako. Taura apa fair. But ina ndingambora memusikana nemari face wangu. Inini yaitosita naye kuti aipiwa mari face wangu. Why not? German kana newo Mandla ungarambe simbi nebag. Aiwa. Ipapo up to now ka adunyeba I'm asking myself kuti Olinda wachainitsa zvakadini kuti ndirambe Benz. Ndingozvibvunza kusvika up to now wangu because I don't think kuti Olinda ainitsa zvakadaro kuti ndirambe Benz. Anganetse zvake achingopopota ndibata ndahura zvangu but achigara kuEngland, daigara kuZimbabwe of course. Achigara kulanzo. Aiwa nengupera ndati sorry baby. Ogara kulanzo ndorwa bag but amene stana karambire mukadza nebag. Enezokona wangu face wangu pane imwe yekuti face wangu ba. Inini ndoda freedom dara. Inini na been in a situation yekuti ndakaizosvika position yekuti mabhebha ane bag wangu yekuti arenga ari Germany ipinde panzvimbo I'll buy you this, I'll buy you that, I'll buy you this, I'll buy you that. But face wangu andidi kunyepera. Imwe yekuti unodira musikana niye zvinhu zvaanazvo but usina freedom vese unodzoka padirika na 7 o'clock. Handibvunza no disrespect. Vantanedzoka na 7. Aiwa mazi ndodaita freedom yangu wangu kuti unodzoka pa 10 na 7 chiri chido waiziya chinenge uziva kuti maiwe kwakaipa ku 10 handidi pressure ndoda bag risina pressure ini ngada musikana ne bag unofanira kumboka freelance kangu kuti kwendo ndinoenda 12 o'clock
munhu akusvika padhina tikuvhuluka ndamugumbezi Germany aiwa gari aiwa na 7 andiuye padheni wangu unless but only ndagara kuengland though. Once a month wangu ngoshingirira to 1 weekend wasikuenda out unless kana naye uyogara for 2 weeks. But only the Titan obviously. I'm never what doubt zvangu but they love. No, they love. In fact, Titan hapana love vibe ya German. Usanyipe. Ndokumira ubvunza kuda. Saka Titan aripo panye ruda kana ari panye ye bag. Pane love vira pangati nye bag jet. Titan asiyana, Titan pana ari sweet or kana we. No, wavunza mubvunzo kuda. Sangana nemubvunzo. Sangana nemubvunzo. I think Titan are Dutch move. I have big but I think Titan are Dutch move. Germany. Germany. Mutaundi matsotsi takazara wangu. Takawandisa. Panamo matsotsi anedzunge kudya begi. Panamo matsotsi anotora 2-3 years kuti adye begi. But vacharova begi hombe. Saka vanhu takasiyana panze kuda. Taurako. Yokuda ndokudira tinotaura chokwadi but wakunyepa. Mazano wa wiki wangu. Waimbomirira pachokwadi kuda. Osaka tichiwirirana because tomira pachokwadi. Akusi kuheta but zvakabira sewana. Ina ngoti nyaya yelove ndokungati pane bag kuti nyaya yebag ina it plays a big role nyaya iyi. Aiwa pari mubvunzo wangu uri kuti sei muri kudaro sei muri kuti ari kuda bag and hapana rudo. Bag ripo zveshuwa bag. No, to be honest that guy angangobude out of nowhere ongoti wakunakirwa nebag. Ini ndakadai andikunyepera maybe ndakasangana na Olinda before kusanda kuzata nebag. Maybe ndaikwanisa kudarika kana ndisikakwanisa kudarika but just because ka yellow bone maybe ndaikwanisa kuzowana no attention nangu but every guy ari kuZimbabwe iko zvino asina bag ari kustruggle nezvinhu iyo even kuda wakadai uri mufesi wastana ini ndiri mufesi wastana but Olinda akakuda iwewe mufesi wangu ukafunga bhaki rose reariya nekumama kwanoita kumaini kuda uchidaidaidai ukafunga kuti maproblems aya anokwanisa kungopera nekuti munhu ndingomupa 2 rounds dzemboro chete unoita sei wangu. Let's be honest kuda uri mufesi wangu iwe usada kuuraya legacy yako yekutaura chokwadi nenyaya yanhasi wangu. Taura chokwadi kuda iwe ndinotofamba nechokwadi kubva kudhara. Of course mdara ndiyani asingade bhegi mufesi iwe uzeyo ndoda bhegi bhegi rinovhara zvinhu zvakawanda. Unoziva kumamaini kwari kutaura kwawo ndakutaura mufesi wangu mamaini kwawo ndaisafa mdara kwakude rimwe zuva rarisingamire kupisa wangu 24 hours 7 days a week apo kwakune nhunzi mufesi wangu wamboita nhunzi dzekuti unongona kana 200 nhunzi mufesi kana 6000 but chakara ndigare kumamaini ka ibhegi handikuona bhegi rakavhara zvinhu zvese mufesi wangu richingorova bhegi handikuona. So bag you can put up with a lot of stuff utora chokwadi ako but payanza vanhu tu vari kudanana ameno tinofana kumira tikuona auzive zvizve zvichiitika jamani vanhu vanoona vachitofilana bye saka ndimwe kuti anza vanhu tu zonetsa ndarakuda. I mean I think all I can say for me and in fungo dzangu 2 cents dzangu idzi I hope kuti Titan ari panyaya love because Olinda muna ari ball Olinda takasangana naye takagara naye kuno akamboya kuno ndakamuona wana Olinda muna ari ball she she deserves some love. I hope Titan ari panyaya love but pachokwadi uchana Olinda ne bag rake and wambonzwa munhu ane bag rake ka I think mpesa akwendero nyaya bag chete. Inini ngoni anengakutaura zvake because ari kuda kushuta beans Olinda. Inini nangu guys ini mfesi wangu ndiri kumunza mastatement ake iye naOlinda very matauro anoita vari 2 and trust but Titan chenjerera inandinyepa guys. I have nothing against Titan but he's not my friend so don't force me to be friends with somebody who is not my friend. Naye amungangondiforce kuti ndiite friend inga Titan anga chamwari yastana akabira stana chimoko and then you want to come over here like make me like I'm the bad guy. Nyara iyo stana Titan akabira chimoko stana makuda kuti ndindiri bad. Nyara enemiwo iwa nyara enemiwo amuza stana na Titan vari mafans ini ndakavaona same studio ngauye Titan arambe panapa ndiri kuharare Titan na stana vachitobhigana ari mafase chichichi no
Tata nakaba chimoko. Of course, he was a thief. He stole chimoko chastana. Saka in other words, Mandla Tata nakaba beg. Akaba beg rastana. Akaba mare rent. Duruye bere German. But tutora duruye begiga. Beg racho ripo ira chimoto aneza. Aripo beg. No. Time yastana beg ranga ripo. I don't know about now, but time yastana beg ranga ripo. Paragaro na ere beg arumi. Stana kataura. Yes, stana kataura. Itakaona ina begging. According to semaziso edu zvatakaoneka. Stana nga life yake yakachinja. Akatinogara kuchirungurungu. Akatanga kufamba nemalexus. Akabonjera Lexus akatengerwa Benz. Wangu woti beg aripo here. Let's be honest. Beg racho anga siri beg rana week no rana janimbi. But anga ri beg in a sense. Anga ri beg raikwana. Raikwana. Beg racho raikwanira stana na Olinda. Without chichaura paronesa German, paronesa nyaya yacho inonesa. No, Tata akababe bere munhu. Taitani akatamba vare chimoko. Ini Tata nafaketa shamore yangu. Ondibira mukadzi. Chimbomwa no rwa 2 mjamani. Warwa 1, rwa 2, rwa imwe H2. Fura chawe. Rwa imwe H2 jamani. Ndoto nyotaura. Rwa imwe H2 jamani. Rwa yopedzisira. Okay. Just to good life. To good life one. Cheers. Taura kufada. Cheers ndara. Cheers una blanco unika around 3. Cheers man Kuda. Cheers. Ndingokandiwa man. Zvafa. Komuri upinde rimwe round kana mapererwa jamani. Ndoteka rimwe bhodho romanje. In fact, 2 mabhodho. Saka tomira pachokwadi here German. Angarimire pachokwadi wangu. Haiwa but saka Tata nakabira munhu musikana wake because pasina stana de Tata nanga singazive Olinda. Saka Tata nakabira munhu musikana wake. Aiwa maiza ungati munakabira musikana because stana anga achaza bibira raramba you know so. German yo kuda wondiunza kuside ko kwanti. Ndo yako Australia kuzokuona nti. Wondijojusa kuna mimi nini. Inini na mimi after ndabve koko 3-4 months later zvakupisa love. Ndesina kuba munhu wako here. Taura chokwadi. Of course unokwana tsara. Saka iwo zvakasiyana nestana. Yastana na Titan zvakasiyana. Because munhu akabiwa mustudio kwa. Aiwa but alona ngasina kuba musikana but akangokanganisa akabreaka inonzi yatinoti you know the bro code. You know pachigenga waziya. Pachigenga you're not supposed to date musikana akamboda neshamwari yako mfesi wangu. Especially if you call each other muri ma friends, huh? Kungatibodzokereka kuna weekly wonsana akangana mfesi wangu. Sasa kangana. Wasiyana chidanana. Saka uti chiko nenyaya yeblambi yaweeknewo kana kuti nenyaya yavo yokutumira ma-DNA test wangu. Yeblambi inonetsa taure bosi. Inonetsa kuti panogona kuzopinda munhu anenge apinda palive izvizuva anga asipo. Ungonzwa tautaura nyaya yeblambi yaweeknewo. Anenge autonenge tiri mangochani waisi. Ndadzindiri mungochani mukoma wasimba nhasi. Kwanzoera sei kuna mukoma masimba hanzi matukana ndazotipira update attention seeker mata nganorwa bonyora somewhere but anyway petsa nyanga uchitaura yokunye zvako imata mukoma masimba is a fake nigga kontembo yokutumira chichakamuita kuti anasoenda kunisa DNA test nokuda chichakamupa kuti wangu aine DNA test kwanza yasvigwa najinimbi girlfriend yake. But Kuda ndibobvunzawo chinhu 1. Ndibobvunzawo German ndibobvunza chinhu 1 Kuda. Iwo hauido here DNA samchaka mimi wamboitoka mgona hauido here DNA. Ndakazozvifunga waona but pano kuti kana uchidhauta waona right yako yekuti uinise musikana unoita DNA pafair kana uchidhauta but yekuzoiposta manje wakuratidza kuti ndiyakaitika manje inenge wakuratidza vanhu manje kuti udza simbi yako kuti hama musikana wangu ijoki waiziya
But apana boys. Because he approve kumskana ke joke though. Maya boys, I defend in Facebook. And you far wrong Facebook. And for that big radar but boys big kuti bira ka. Big kuba imali zetu zainazo but pa fair jabu chapo. This is 2018 bro. I mean, our DNA kumberi. Wangu ega pazoda kuitwa mudzimba weziya kuti munotara namadhamu kuti mazi imadhamu meti daiso meti mbono dase timamanya pa DNA apa daiso moyerowera mubedroom maiziya mazvakatangira futi zvoperera kana yabuda wochengeta ega wodaise bozi kuti rivoti nayo sekuru pa live pa Facebook kuti mwarakata Germany wabudza unoti right yatika ndeye kudaiso manje ina madhamu angu nacho adhauta manje saka manje ndadhauta madhamu angu manje saka ndavana vatora manje ndakwanisa kudhene mari dzavo dzacho chidhaya waibata imwe ndanzo German kwanzi German ngani kani kakadai so saka kwanzi vanhu vaiti kwanzi asvike kumaspams ukachifaya kumusoro swekwe saka he wanted to prove himself because pane imwe ndanzo kwanzi vaikwirana naJohn Komo waiziva saka kwanzi vanga vari bhebhi raJohn Komo vice president uyaya waiziva saka kwanzi vanga dangoprova kuti aiwa guys ndinozvarisa handisi ndadaro mufeso wangu anonzi Stavo anonzi Stavo wokudala saitaura handisi iyo ndadaro akanengadaro kana enenge itori straight bozi maya kuda maya isiyo nyaya izonze kuda true story pane mfeso wangu ka akaitsa nhumbu musikana asina kukwira musikana yeye idza German ngoni vari kuti chi dzokoroza statement rako German ngoni pane mfeso wangu chaichai akaitsa nhumbu musikana ka iye asina kumukwira hazvimeke sense mina nditsanangure bebi ranga riri virgin handitika mfeso mva makumbo akutraya kupinda but akatadza wana asi zvemunhu wese yeye haisi yemunhu wese amba atraya ndobva atunda pamagedhi asati apinda koso mbarata nhungu koso saka I think nyaya yekuti weekend yakakura sei haizoenzani zvaye nedzedu isusu nesaizi yake haizoenzani zvake haazochemedze but still anenge akatundawo pamagedhi ipapo zvakaita bo but I think kungocheka DNA mazvano kuri kungodiwa because vanhu vari kukwirana kunzokwa ma pafaya I think ari right inasi kuramba yakaita yekuti aisechi adinikirini ndakuita tawas mana aitse chimwe unochekwa hapana chakaipa zvaifanira kuperera ikoko but manje kuti uzouya nayo shayi vakurwa neshivhasi kasawa modorere because vakurwa tuma sipe shivhasi zvakuitika mashura ikoko chimborwa one more shot masi dazo pane manofana zosvikawo reche pane simbi yanorambotoona waiziya notora uber hamuna uber here hauna uber kwanzi ngoni kuswedi hamene zvinari kumwe but nyaya yeweekend German handisi ini ndinotora opinion yangu ndiri kufila hangu chimwe kudai ngari hanzvadzi yangu siviri yakandirwa DNA results waitsamuka fada tinzanguda kuti Germany hatombopinda handabasa kuti unorowa kana kuti haune kurowa bandotombokutraya wangu ndotombokutraya fada iri hanzvadzi yangu yakanda DNA patest yaupuma chihure takudakudaayofada zvazi chihure unonga kuti mwana wekumodi uchihure public pata mahure panze naruhu ngwengoni sado dzako kana dzako ndikupa dzako ruhu ndochiputitsa even kana kuti embrace madhunda movement ina kuti mbomira embrace madhunda movement inzwa pata mahure panze mira chipinze mahure panapa panze dongorere ngoni kana kandishedza ndio azotaura nawo no taura zvako German no pata mahure aiwa iyo gara panapa maza inongoita system yangu yofesi ndokuita nyowani wangu unongoti sisi wako ihure hazvibvumizi izvozvo wakashata auzombofa undoona futi teta kuti ukanzora embrace iri system yangu hazviitiona but riri koso rangu ka
zvinoita bhoza uchingetwe zvinhu zvisiri zvako mazuva ano amana 2018 yamana vangochengete bhinzi siri yako hazviito vanhu hapana chakaipa pakuita chinotestwa mudhara hanzi wiknero pana mwari kubvunza vanzi wiknero chii wiknero vakanorowa mukadzi dna vachifunga kuti mwana ndewa jinimbi vaifunga mwana ndewa jinimbi because jinimbi angati ini ndokusvira nevakadzi vako vose but zvakapurwa jinimbi asvire bhozi kana achisvirwa mukadzi wake navanhu 44 haagone kusvira pana ninezi yangu iri kutenderera ona chi apana kaisa paspika waoneka zinzwa nyaya dziri kuti dzemasvisvi nemachini mamamachi adopinda bhizi vaziya sasori magenga achi miro sati waenda kagermany ninezi yakarorwa haisati uye timbotaura nepalive tinotaura zviri normal ishedza timboiona ani saiwo vatudezi ninezi yangu manje zvazinayo zvavadikonasekera iyo takangwaiko iri bhoku tobanana nechakuda haudi kuti hama yangu herewe javati madhakiro auretwa hapana chinobuda fana kuda fesi wangu iri bo leta kuda fesi wangu ndasandabaya fesi wangu ndasandabaya unongera chii imwe yaya ndakadzidza chinhu mwana pana wiki adaudzisa chinhu mwana wiki new hakuona kuti vanhu vakaisa pressure paipa fesi wangu watanga kuti ko waona chakati yobva waposa dautira kuprova vanhu ende pane mbiri yakambofamba kunonzi chiro kunonzi kuph unokera kuph pakushamba rwenu mbiri german yekuti hanzi german vanenge handikona vanhu vanotanga kuti chi vada kutesta kuti ukande chi zvambarara ravo vachi papublic mbiri yakambotenga yambotidhinda zvoti ndakatogorotora picture germany kana nefoni yangu germany kati hakana vanoikanda chete hapana ndoraroipotsera fada because atoaprova romwe aiziya venonokutiikeka sekuru lighting chichichi vanaisa filter chibobo chesini handiriona vaisa picture yesini fada akuda kuposta papa ndopana kazoti mana kuti ndikuita seko apa germany uda kuprova vanhu chicha uda kuprova vanhu iyo ndakamboichengeta mufoni for a week germany irimo mufoni apa mudhona wangu anofanira kutamba mavideo game pafoni kanga ndingamudhoni wangu kamusikana kaikoti kakada kubata foni hamba maine karowa ndakariregedzerera mucheka kuti iwe siya chamari pandakazoona kuti hamazi hakuna wangu ini ndine maex anoziva nevanhu kana ndauziva saizi yezvombo zvangu vanoforera maex kuda kuti nditaure zvombo zvangu inini mwari maforera maex angu germany kuda saizi yezvombo matters muupenyu zvayo iyo important subject saizi yezvombo it matters muupenyu kana nemboro diki yaiwa uri patait kana nemboro diki haufanira kuzvibhenefisa siya vakainzwa vataure vega pane kuti munhu kuti nadzi ndakataura irini fana ita vakata sei vakairavira kuri kuti iwo zvisimbise waise hanzi namesi wekunzi muzvambarara muzvambarara iri necessary tiritaura nezvefoni pane foni yabiwa apa muzvambarara welimozini pane munhu akachata kuda pane vhidhiyo yandaona nhasika pawhatsapp ndangosenderwawo yaginimbi achinakirwa nephantom inovharika madhozi yega aumana chibharanzi chinonetsawo mana kune motikari dzava kuzvidhraivha dzega dzisina madhraivha izvi onakirwa nemadhozi anovharika ega
Auzonombotenga shangu yakanaka yekuti unongochikojeswa unowana 2 step unochikuona kuti chita chiri kutsoka siyai ginimba apera sei amboita dzungu musiyai amofaita marako bhegi rakaenda pasiripo ndonyaya anoenda overseas anenge akurira kumachonyonyo vaenda overseas pepaita we don't hang out with black people havachagoni chirungu chikubatira chinhu pamusoro zvichiri zvinyowani chimbovasiyai muvapewo nguva kuti kana shona achagoni asemuru kubatira zvinhu pamusoro ipai munhu nguva waibari germany achangopinda diaspora zvonyadzisa ndikuyemberi mandla aiwa kudai inini kana uchinyepa ndokuza tiri kunyepa bhororo vachiona problem kana ndakutaura ndakupisa vanhu haude kupindira ini kana uchitaura ndinobvuma kuti ya zvama mukutaura chokwadi ini kana ndopisa vanhu haude kutaura but guys sanda kumhorosai mose pane musikana anonzi shorai akambouya palive yangu 2-3 days ago akasiya akamisa mboro yangu shorai up to now ndinokurespecta wangu mboro yangu nanhasi haina kumira nhasi bo ndikutaura neboys but panongobva boys inobva yamira shorai unonakidza wangu keep please usaregedze kuya palive pangu nomatemba ndebele yes baby ndaida kunomatemba ndaimuda nemadreads aminda kwakagurire madreads but it's okay wakanaka still wakadai but nomatemba inini une madread paipaka wanyatsomira mboro yangu but up to now ndinokuda nomatemba loveness wakaura handichakude iwewe ndianomwasara mira ndambomurisa vanhu kuda because messi kwanzi namessi chii beta ndinokuda zvako kozi nochiulehule chinonakidza beta umwe ndiani guys kana ndakusiyewo zvourati hauipa life pangu everyday chibo uri bhebi rangu iyo ndakukusvira zvako but anyway yatitauri latoya ndandakusiya iwe latoya wamutsa ndokuda ndingemusikazepanikidzo chitaura zvako iyo chapedzisa kuda mufesi wangu awatokuona kubiga vanhu manje because pana ndachimbobiga mumafenzi ari loya wangu aiwa maiza abafeya aiwa kuungana kudai zoti tori boys iwe ana smart junior ana black chris dambudzo anogara chiwaona ana mike tendeka you know aiwa vamwe vasarambosangana navo but takutozizana nenyaya yefacebook andikuona nechiitika germany you know mama popular name shoraya tichiwaona germany tichiwaona zvezviitika waziya kana takambogadzirawo maskits ekuti vanhu vambosese vambofara sister sister noma mtemo ndouya kushop okay boys chimbomirai boys inzwai boys rangu inini boys rangu ndotamba naro maloyal friends andiri nyange sikava big havatsamwi because vanoziva kuti Mandla anoda mababy too much boys rangu ndotamba naro panapa chairo kudarika munhu wose handina kuri big panapa haritombokomplain but kana iwo wauya panapa kakombla first night that means kuti haugara wauyi panapa everyday wangoya nhasi kuda mufesi wangu is a very good guy ndiri kutsvagawo chimoko chinodowo kuda mufesi kuda is a very good guy kuda is ready for love inini hangu inini chika Mandla gore rimwe rikambesa rudo Messi bozi ndabona so rati zvakamira sei baba wangu aiwa ndambozorora doringerera mira tonkreka mauri kwewe taura zvako kusimbidza kuti dziri panze dziri kusimbidza dzamati dziri kuya takangomirira kana varikungurira kana dzakanaka anondishedza mina ndatangoona because hazviite ndiende panze ungadzipinde kapadheni mira uone kati mira ngonjuza dzakanaka dzakashata uone ini ndikangoenda panze ndiro dzabaya namboro washivha apati pasina kunaka kana kushata chimboro wa21 varafacebook ndakutora musikana magaro excuse me, can you face that way so I can check your ass? No, for real, there's a reason why they say white girls have no ass, so we're trying to prove to them you got some ass. Please. You're advocating for them? Yeah, just face the other way, don't show your face. Yeah, that is the magaro. Right, please don't look yet. I know, but it's no. Get it, Papa. You know, it's boy chap very well. So not sorry. Hey, no, your ass is looking small. I wish can you bend it up some more?
Garo waka nokuoneka mushi. Wariona Garo? How's what? Okay, cool. Ona Garo iro German. German akuruwa Garo. German ndo Garo wanga wachirowa iro German. Yeah. Ewa. Ajai. Mushmuru mushi. Aiwa rakura Garo. Putseke papi pacho pari pamuri kutaura. Putseke kumusha kusina matemba. Aiwa fada aiwa maize achisita. Aiwa fana anakirwa nebecho impano. Anakirwa nebecho. Chakasimba. But my video sometimes vanobuda siriwo. Aiwa chakasimba chamera chacho. Aiwa fada aiwa katiseki kusibisana aiwa. Uchiri soba kaini. Uchiri soba. Chimbora shoti wani kuda. Aiwa ngoni murume pavarume vose. Anga chiro vasimbidzie. Vaba round 2. Vada round 2 sumza maoko. Akura round 2 manje ngoni. Vasikana kuZimbabwe vano muri mata. Verenga makoments iye mata. Musikana wako ndange ainira baba usatore nechirungu. Musikana negaro yangabuda zvisirizvo man. Aiwa garo riripo kandi ndinomboriona here bhuru wangu uyo andiritarisa bhuru. Kamera nevalaive kana tine chidhura chefoni muri mata imini. Indaa muri chieta so ngoni chimbotuka vanhu kuda. Tuka. Vatuki vari kuti kwanzi kamera nevalaive. Ichokwadi here. Hanzi hapana Garo apo. Varikuita simbi yaBlankoni. Osaka imi muri wabonyora Blankoni varakagarika nechimoko. Chimborwa shoti zvako iyo German. Blankoni ndazvionyera izvi. Excuse me, that angle you showed people, they think you got a flat best. They say you got no ass, girl. They say you just look like any ordinary white girl. Well, it's gotten flatter lately because I haven't been doing as much yoga. So. But it doesn't look. No, it doesn't. Can you at least bend down a little bit and face that way so we can show them? Because they're talking shit. We can't have these niggas talking shit. No, put the baker. Can you? No, those are me talking at Tarizai. Okay, come, let's see. I'm going to tell one more time. I'll tell you the man going. Yeah. Come on. No, face the other way. Let's see. No, you have to bend down a little bit, like, you know. Yeah. Well, come on this chair. Be on top of this chair and bend out. Bend your ass. Put me where I'm supposed to be. No, come on this chair. Come on this chair. Like sit on it? Yeah, like, hey, Bon. Yeah. Mirai, we need to justify this. Yeah, like that. Yeah. Are you serious? No, yeah. You need to do that because people talking shit. Oh my Yeah, like that. God. Okay, kuza use bicha. Yeah, iribo. At least abarusinya sonika but zviri nani. Yeah. Murona. Ngoni tako doko idiki kana tiombe. Okay, back it up a little bit more. Yes. Yo, ngo itara chokwadi kandi wangu. Kuda ngave judge. Iwa judge kuda. Test inosiyana wangu, test inosiyana bati. Abati mataro ari kuita rupe ridiki. Nene ndukurona ridiki shamo. Newanzoita hombika. But nas ikamera. Nasi diki. Ai kamera man. Ichiko. Aiwa pamoma. Aiwa inogona ngori camera angle. Farungu mina ndimboona camera angle. Okay, chimomisa pamusoro pechiye wangu. Ambotsika pachiye akafungurira kuma. Iyo gadzira mukadzi mani iyo mani. Andikupinze iwewe ngasike pamusoro pechiye atarisirwa kwasadone. No ipapo pachiye pari papo. Yeah. No, yo, they say white girls have no ass. We need to show them the ass, please. Yeah. Please make sure you bend it down all the way. Gafongore, no. Musana wake go in the party, man. Keep going down a little bit. Yes. Yeah, dako hiro. Hiro dako rabuda kuda. Don't dako hiro. Yeah. Don't know the dako hiro.
vazobuda wachona now that's a S, not the shit you're showing us before. Wariona iri kuda wona zitaira racho panhakatinaki anopinda ane filter pafacebook yawanditi yakafanira musikana anopinda asina kupfeka filter ozoti bhebi pfeka filter wanatsa kuona but actually waona mashura nasi so muri kustate ipi kwepo sinda kutrai kuavoida kuya kustate yamuri Indiana. No, Yeah, Indiana. Indiana. This is why I don't drink. Well, this is why I don't drink. Why? Well, this is why I don't drink. No, because I'm going to say I'm going to mashura or retire. Mpindure charanishona. Apakapa nyaya iko ndekuda iso. Whether mukamona kana mukaita seika. Hapana zvinochinja wana, hapana achatora maso ature zvinhu apedze zvinhu. Munhu anongomuziva ega ndini ndoga. Ndiri buru wake. Nai. Maza. Uri kunakidza ndo wangu, uri kuenda kupiwa. At the end of the day, first of all, we don't disrespect Pafea. We, Zika Jamari. As we do zero. Nobody la muira se unas manero. Aina ndunyeperwa German. Tunotsoka Jameson in a little bit. Anti ngoni ya tena yokutenga ndakabroka wangu. Ndikuora next week. Murupinda power nasi. Saka ngona tarutenga Jameson. Oh. Kuno rose bottle Saka triple. Unidza izvo chatopera kaicho. On a daily basis in ndunyeperwa ndo mangu half Jameson. Saka pa 2 days ndoro wangu 1 Jameson. Do ka life cash every day. Yo chimoko chiri chakakotama here chinogona kukwara musana chiri changokotama chigero chiri kuona. Chabva. Chaba ngoni chiripo. No, chaba tachibvisa mafuta musana. But yo ndimokubvunza iwe wangu, ndimokubvunza. Yebo. Samaro zvichiri munda kana zvakapera. Hapasina. Kwadzakanyengwa nemuNigerian mazuva ano. But yo ndine munhu ane musikana wake kuzimbabwe wana ndikasongobuda pavidhiyo wana tingokuisa here chama aiwa ndine tori musikana atori ngoni ane musikana wekuzimbabwe saka akwanisa kubata achishuda beans manga uchiti chiyo chamani upanyanya chiribvunza hapasina ndanditi okay ndimbokubvunza feso wangu since wakadhakwa wati ndofanira kubvunza wakadhakwa pakati pamimi naSamarosa ungadzokerane naye ndiani pakati pavari two? Of course, Mimi Mdara. Mimi is my best friend, bro. Mimi is my baby. Mimi is the best thing that ever happened to me in first one. Mimi. Mimi, I can't Sando. What? Sando kan German Sando. Go. It's a Sando. That's all. Mimi. Niniga. Mupenyo wangu wese. Ansana mbo wana. Ndakapinda murudoka 1 ndichiri form 2. Mimwe simbi so shit. Yakandara simbi yosha yakazonifora yakuzara akura shishi. I know you're in love with me, you know. I was in form 2, but I didn't feel wangu because you've got no car, you know, you're no famba, you know. I wanna beg. Simbi yakatijamuka wangu. But manji doiga naida simbi yo. Then na Mimi Mdara, Mimi, don't skip some beige too. Mupenyo wangu wese that I've never ever, you know, fell in love with. Oh, ndira uira German mwewe uti German. Omba uira remisi. German mambo pena murudo ere German. German ngakudza love story yangu munondinzwira tsitsi mimi. Ndine tuma defeat mu love story yangu but ndandiri mu love. Ashati mzenzi. Oh, kuti ngana kupindura, omwe ngana kuti good morning.
Inofanira Nicole, inofanira Nicole. Inofanira Nicole, inofanira uyu. Aregete. Yeah. Ndokunzwa German. So pana munhu anga achizama kunifonera back to back. So taura zvako. Mimi till today inogera ndinombogaya kuti anaundire ego mudara anoza ego iri mayanzwa kuti ndotanga kuzvibiga kuzorwa dundundu ndokuno problem neni mufeso wangu but hai pana mimi ndakambo hai ndakazvidundundu rakava iwe I had to humble myself mudara simbi yakanipengesa ya no kuda ndokudere chifeso wangu unotaura chokwadi wangu sometimes people fall in love for chi inini handiunyepera pane rimwe baby zvaro ranga rine vana 2 but love yacho yakandipengesa darika vamwe vanhu but aihura zvake mutauni wedu mukwekwe aizivikana kuti hanga nechihule hule but musikana iyeye kandiunyepera wangu akandivhara nelove ini musikana akandivhara nelove ndomo musikana ndamboitira party so munomindiana kaine mufeso wake but I cannot talk about him because ndikataura nezvake muromo yangu nobva warwadza wangu. The person people think kuti wapinda mulove naye haasi wangu. Pana masikana unopinda nawo mulove wangu asikatombozivikanwa ungori nekalove kavo kari different. Zvinozi kuti memu yaye aingoonekwa kuti chibhebi chinosipaka waiziva musikana ngati ndine vamwe vanhu so vanondiona ndiri palive wangu the thing kana vakachifona kana vachindifona ndiri palive mazita vanopopa apo zvinobohwa izvozvo une vanhu vakadaro here chamagerman kuti unenge usiri palive all day the moment vanopinda palive vatangokufonera kuti ungotaura zita ravo kuti ndiwo kundifonera guys kana kuti nditaure zita rako ndikumbire mushe painbox ndotaura zita rako hazvinobohwa izvozvo serious no vanhu vakandifonera german dzikasanonga foni pari panormal day dzikasanonga ka1 havafoni ke2 just because ndiri palive vachakufona ka4 ka5 ka6 but I love your honesty wangu chimborwa imo shoti pane mubvunzo ndoda kuvhunza chimborwa shoti no rwa shoti kanti kuda rwa shoti ndikuvhunze mubvunzo rwa shoti german tiri kukuona hausi kurwa shoti ingori pasame level bhodho rako ireo dira muchivharo chione tiona pariri rimise straight chinyasoona ri pari papi ora ibo chitora shoti tione inosara apapi aiwa maure shot after shot kajama ndozotanga kuvhingika mira ngutana pada kuti gunduke but aiwa pachi nozaona utaura zvako wachita hanzi ndikudisa not dissing ndandawanzira samarose ra one of my exes no kuda let me tell you one thing wangu ukada kucherera macomments kana uverenga ka usaverenge 1 ubva wapindura verenga macomments ose wangu because ukada kuverenga comment ya just samarose kana kuti yai vanhu vari kusaba no hazvibude wangu verenga macomments about 10 ukaona macomments ari 10 achifambirana ibva wazatoita wrong hapana zvawaita wangu ungotaura chokwadi kuti mimi ane love ndochokwadi aiwa ndati ini ndandine love kuna mimi kuti mira question yamira sebos ndakurasa mutikadza kutaura pana because pana vanhu 500 35 ndati zvavana vona ndovana matrick questions arimuona muzandore matrick questions jamani ndabvunza kuti iyo handoti even not in love nosamarose but mimi anakidza more kudarika amo mababy mimi neex yako yaya yawaramba kutaura aiwa unogera chandakaona pana sama anga aigara kure waona sati long distance relationship yaigara yasiri yangu waona ndemwe yekuti ndaikutraya kuti zviite but zvakamboisa effort yakaisa effort ndakaisa effort handiona but pamwe yekuti kana usingaoni mudiwa wako every day mfeso wangu zvinonetsa one but mimi ndamuona almost every day you see we used to spend so much time together takapedza tamafesi andoona takapedza tamafesi wangu she's my best friend ati aiwirirana ndiunyepera mimi akakurira muno mane 9 years akauya muno mane 9 years but I like your Shona though Shona yake iri bo manje aitomboiti ngemusaladi wazona zvaari ndozvaari ora german nomurambodudza ndiri mfeso wako ndiri german wakarambirwa ina mimi chii chaukaita german kana kuti makarambirwa nei takarambana kaona takangoti 3 2 1
zvapera kuna zvakadaro German hakuna pana chii chakaitika ndiudze chokwadi pakarwa countdown Germany chii chakaitika Germany no ndipekuda kuda to be honest we all curious you and me maive happy one pawakarambana samarose hapana munhu atombobvunza makarambirira nei because vamwe vanhu vanga singafariri samarose inini am one of those people samarose akandipindura murafu ndakamukumbirana samarose ndokumbirawo ungondipromotirawo pati yangu I can pay you yemazimbabweans ungoti guys there's a Zimbabwean independence indiana yakadai but no I don't do Zimba shit Zimbas talk too much why is it sama munhu ari bhungira ndiya ini ndakataura Mandla angu iwo no ari bwako kwauvi but inini handinyepa kuda like I said kuda out of respect every time pandotuka samarose ndakambokuincluda here ndinokutaura kuti kuda angu uri mufeso wangu but musikana wako of course une right yekuti ndiwe mufeso wangu handikunyepera kana munhu no ndine right wangu musikana wako yandasingamufarire nyangu kawana but chimbotidzo nezvamimi wangu please we are so eager to hear this kuuza kuti chine zvamimi havana Mandla ari pa mimi mudara ndoza chiko Germany batakadaro inzwa shamani tiri palive tomufonera munhu muze tiri palive tomufonera manje mene bedroom kwangu panapa okay abva ngoti panapa ora iripo taura no inini am so eager I am so eager to know kuti iwo semakarama mimi unozoona unobvunza mubvunzo yotora chakati Mandla anditomboziva mukira I think chakakonzeresa I think ego played a part une ego iserious nongonisa yekuno serious nanhasi tinombobvunzana wamboita zvinhu zvezvo kuti munonetsana nezvinhu zvisina kana musoro Germany then mubva maita sei mungoriramwirana wamboriramwirana nechimoko here no handikunyepera wangu inini handikunyepera ndakadai so guys I'm going to be honest for the first time ndine musikana wangu andinaye I don't know ndandinaye kandinaye for 7 years musikana kanonzi Nicola kamwe kamusikana kangu kakanaka though the only problem musikana wangu akableacher ini ndikamitisa ndikachamuwana anonzi Tsitsi she didn't know about Tsitsi though until ndaenda kuZimbabwe this time ndikanomuudza but iye naye akableacher so I had to use that excuse yekubleacher kwake iye akaizowo excuse yaTsitsi but to be honest musikana uyayaka we were together for like 7 years ndiye muna understand she knew kuti ndandiri huri achindida ndakadaro she could take me semurume nozati chi ndikaposta nemapictures emusikana nechichichika anga asingatsamwe angoitawo jealous but she's the only person who understand me waizi wangu Nicola she's the only person andunyepa ndakambodana vasikana wose musikana dana anga asina chivi ndichodana neni but Nicola she was strong wangu akandida seuza kwandandiri andunyepa ndaida mapepa I tried to file for her 2 times akaramba wangu ndakauya inini zati ndinonza ma-artist all the time kunoku I can bring her like as somebody's manager akaramba kwazi Mandla handisi kuda kuuya kuAmerica svika waziva zvinhu zvauri kuda iwewe that's how I knew she loved me but anyway taura nyaya yako ndopapata nana unofanira kumboti bozi apa watogona bozi zvezvakuti po ndikwanise kuita open up a little bit waiza bozi ndogaya umwe ndakuta chi bozi ego inokika iri ndogayira amasi pomochi waona kunyazvidzikisira stereko wakuya but utori life wangu noza ego mind yati kanganisa mine mimi pafeya waiza yekuzorwa dundundu wangu kuzorwa dundundu mai chirungu chinofaisa here mlove relationship first song you have to be humble baba no chirungu chinofaisa here mlove chirungu hanzi nanaela Mandla chirungu dolo chirungu indi proud shona mdara you have to be proud shona or proud ndebele chikuti chako wanduza ndochikuti chako ino wantaura shona kandi noshushina borowana utaura chirungu ndinokakama because English it's a language often French or Chinese or any other language but mazimba chi takacolonize with ma British and one and we think kuti chi chirungu chi chiri pamusoro because mavheta akasara pamusoro apa
sezvo zvezvina nechirungu zvirapa ona zvechirungu zvezvikanaka mental slavery da rimi rwangu rinozoite zvinashona mental slavery rinonetsa wangu because varipo vakawanda vanogona chirungu uye nemupatina yake but mumba mavo vari miserable. Vakazama kuti vaproduce kamwana kawani zvinonetsa, vakazama kuti vadai zvinonetsa because vanhu vakawanda kavanoita chirungu nechichichika vanenge vakambodanana mwatamba yake vose vapedza taundi yose. But anyway haisi nyaya yangu. haisi nyaya yavo mabambe maslaves mental slavery vari slave chichirungu wangu. Ini nandikunyeperera vamwe vanhu vandikwazive Mandla chirungu dolo but hamundizivi wangu, munongondijaja because ndinotaura zvandinotaura panapa. But inini ka I will tell you kuti I have more American girls vakanaka kutodarika imi munoti munogona chirungu. Ndine varungu vandinavo kana achida kukwira vakanaka kudarika imi munoti munogona chirungu. Isusu kana tataura nechirungu navo tisingazivi kuti munhu anogona chishona ka tinotaura chirungu chedu chichidembura ichocho chekwaRobert. But handife ndakasirara ndiri ndoga ndakadai. Hapana mufacebook zvino noti kwanzi Mandla usati wambonyinga muAmerican akapenga muAmerican nemagaro ndine zvose ndio chokwadi. But inini moyo wangu uri kumusha kudai wandikunyepera wangu ini ndazogara kuAustralia. Tariro ndipo bhebhi rangu tariro zviri sei mukadzi wangu pane mukadzi musikana anzi tariro ini ndombovarerwa pakuverenga macomments ane ndiri busy kuti no macomments ngaaverengi wangu. Big shara ndombodhiba but kudai wandinyepera mabhebhi akawanda nokuda zvako wangu. Une discipline wangu hauna chihule ngenini then ndiri monya kunge iwewe wangu ndakangotsinga tsanga zvikobudikira pamhino chingoti unozokuona mabhebhi ka inini namimika nasamarozi zvanga singafai ka uri kuoneka mabhebhis ndetine mabhebhi team about 15 wangu. Pamazim celebrity epafacebook handi pane mafacebook celebrity tisu wacho isusu hatina yedu yatinoimba kana chichichichi tisu wacho iwewe zvako iwewe kende vaingombudawo because munhu ane mukadzi but danga risingu detekangofanana but iwewo paboys ndiwo aidiwa nemabhebhi akawanda even up to now vanobuda zvako konzi havana chiulehule chakanonyange isusu wakungoti believisa wangu ko hapana no papeyapeya mabhebhi anobuda wangu kononotibirona vapi kwanzi nanomatemba kwanzi yalovable if donga sina chihure nanoma adaro doma noma nokuda noma ini nandikunyepera nezimbabwe audate noma because noma musikana nebhegi rake kudara ndoti ndikumudhetera bhegi ini noma yangu ndikunyepera kuda ona nomatemba ndeveleka ndaingomudhetera zvangu kuti musikana nebrain yekutsvaka bhegi ahope haanetsi zvake when it comes to life kana kuda blambi chichi haanetsi but musikana ndangodhetawo kuti neniwo kana ndodangomudhetawo because tunhu twake turi correct waiziva ndaza nokudyiwa mari yeairtime wangu. kurohwa mari wangu aiwa antijeni ndokudai zvenyu ndiri kuzati ndiri kudhila nemabhebhi akaita sei antijeni ndokudai ruverenga chiko chimboverenga zvaruverenga kawanyanyonyarara ndiani iwe wanyanyonyarara antijeni ndokulavhai zvangu but ndingotsvagawo secret for life imi muramba muchipiwa something nauncle Jed ini ndingotsvagawo mukadzi anondipoka something every night ndobva ndekana nechiuleule vari panapa antijeni muriseko antijeni vari panapa wangu kuva masimba yanga ri nyaya yekunetsana nablazi masimba no mukoma masimba emhata is a fucking attention seeker wangu. vandakashamusika kupisana naantijeni ndakati antijeni chiheavy mushina akapisana naantijeni rini makata kao munodzika akapisana naantijeni rini ndakati koma masimba ini ndikupindira nyaya dzina antijeni mukati nekuti antijeni makata no ndatomboshaudhana naye mukoma masimba nhasi namukoma masimba you do anything for attention wangu munhu wechirume ane beche pache munhu wechirume ane beche pakati pemakumbo wangu mukoma masimba vane chinhu chemukadzi pakati pemakumbo vanoda attention kunge hure asi mambotukana panapa
aiwa wandijairira wangu ndakavapa so many chances wangu wandijairira wamudza kuti manje izvakachingopedzisa ka iwe alright ndimbobvunze mukweseni here iya hakwazi kuipindura zvako mimi nasamaros ndiani aigona shanda basa chairo chairo It's not just me. majamani sorry zvangu wangu Mandla but shamari uri changu iwo unoziya iwo uri wangu chaichaiyo but haiko handingwasi kuenda wangu because kumakata waziya first of all mdara mimi anogara padhuze apa pesa wangu haana kana 10 minutes away from parama mdara wamimi anongosvika padheni pangu anytime waiziya unondikwadzisa wangu vavanonetsa no handikwanisi kupindura wangu pinde kuti hanzi handidi pandosvika kurohwa kusvika kurohwa wangu but answer yawandipa kai yabva ndipa answer yacho tho roisa jamani ndio pedyo ndikandine bedroom since amai vatamboita yavo panama ndipola itirakoyo ndimbopinda mangomu ndatambochila panapa but amai vatambopinda pavo iribo no mira mpinde bedroom wangu mira bata kwata No, I need to go to my bedroom because I think I was taking people's space, but let me go to my bedroom so we can talk nicely. Rochelle Morgan, Sister Primrose Debele. We just say Sister Primrose Debele. When I have shop when I was on a shop penny, you know. Adam. What's going on, my brother? Adam, Mr. Chicos. Adam. Kupindra anti Jenny. Atizosvika ikoko. Iribo Kuda. So ndandembopinda bedroom because team dzanga dzichimborwana beans saka dzanga dzapedza dzakaya bedroom dzanga dzaenda mudining mose saka ndasingade kutorera nyaya ndingade kutorera vanhu space yavo kunge ndiwabatirira waiziva osaka ndakaya mangu munomu yazokuita mazwana ndagara ringe king ayoti unenge une simbi yako makachikora muchiona kana Netflix iyo yazongouya kuchikora vana pasaidi kupindura nyaya dzichitaurwa unoona kuti aiwapindura mubvunzo wataura iwo but okay pauro space yavo agona manje jama ndatokubhiga ipapo aiwa because no zvanga zvauda konzeresa wangu but ngatirikatiuye kunoku kwedu kuseri kwani waiziva ava ndopafeya chapuchapu asatapedza wangu yeah. Kuda chiri kutaura panapa okay iyeye waramba kupindura yamimi nanzani nasamarozi iribo but aigona kubika patwa waricho ndiani aifara zvokubika afara zvokubika dara amaza apa kubika samangari no-oxtail face wanga nonanaambotsvanye oxtail indara oxtail yo haunyarari nezvaiwo you always talk about it man tsano musiko wabika Mandla ndiunyepera kana kusimbisa kana kuti aikukurwera musiko wemombe zvoro wakona kuvhunza kuti naiwe wambonakirwa nechikafu zvoti utangangorasa muromo kutaura zvinaya musoro saka mombe yacho yanga iri chivo yanga iri hono here kana kuti yanga iri kadzi wamboita here jamani wanakirwa nesikero kuti yanga iri shava here kana kuti yanga iri tema amusoro wamboita here pana yekorasa muromo manakirwa nesikero azvona then wozoyavura mimimangane spaghetti anzito spaghetti chiwe bolognese spaghetti bolognese tsano
Gari kana tika Italian ngabozi spaghetti bolognese de Italy ka German. Wewe una tika Italian kana kumayana ba. Iganda zaro but kati wangu. Wewe Italian itado. Hai. Saka munhu wese aita zvaanoita mufeso kuda pakutara vafedo munhu aikubikira munhu aibika mo zvaenda towards culture yekuzimba ka ndiye aihwina tho pakubika ataura nechokwadi. Of course munhu anga abike zvake zvimwe but munhu aibika zvekuzimba so ndiye wawasingafe kwakangana wangu. Of course Germany pane zvekuzimba zviri bostrike but pana wakadzi wekuzimbabwe wekuti kana akatipikirire nechikafu chekuzimbabwe ka nacho mangwana sadza nemavheji mangwana haana skiri mazvona zvoda kumboswicha wamfesa kumbopinda imomo maitalian imomo mbahasha kana mupinda imomo malebho macho malebanese mamamboti kana kibabu tsama kana chinese mamamboti kana chikufried rice waisiya kuti wakadzi wekuti vanobva vatipikirire nezimba nayo tsana aiwa kana yesamanya ngeoxtail yakainaka dai kazoda kurohwa everyday kana waizona kuti aiwa sama waichinjanisa zvake uchinyanisa chi kama aichinjanisa ere chikafu achinyanisa hapana kutaura zvangu highlight oxtail hama ndaichikuziva pane time kana sama spina kwa saka ndichikuza oxtail dapinda naye muguva pagerman ndouyomunyepera zvenyu musikana yenyu anga ari musaladi zvenyu ngaite chibati ndati ndingatasa magara wanyu kuti german wari kunakiko wambotasa german ukati amfesio bhinzi iri kunaka iyo ari kunakiko german mukati ndaikutarisa nichingokuchiva iso ngoti german mungaite zvenyu zvamuri kuita but muri kunakikwa nasamarozi ake handiunyepera de personality yake anga sina too much salad anga ari munhu angori down to earth ka de ari kuseri zvinhu but handiunyepera german ndaingokona muchinakikwa baibai german chimoro waishoti ka hamusi kum ndambokonai makadhakwa german Some 100% respect ndara. Mimi hanga botaura mimi you know. I'm gonna tell Jamani. Aiwa ndepirwe. Para mimi ndakambomaya machine ndakabovuka ndakutopenga. Unani? Ndiyada kupengesa mimi kana sama. Aiwa masa sama vantu vakasiyana muone mwane character yake. Wazona. But yeah, vanhuisa vanga varibo. So according to Facebook tongozama ex ako 2 mimi na sama saka hapana vamwe paside here apa wema 2-3 days vangabude ndo vasikana igwa ndakadana nawo muupenyu hwangu jamani pamupesa apa ndakasikuta zvavasikana waitechi wangoshuda bhinzi ama natiri chechi ndaida kupikira kufata ndandiunyepera kuti andokudira chinhuwanika unotaura chokwada unyepe wangu but vose vasikana vanezvi zvavo zviri different but ungapiwa option namwari kuti udzokerane ne-one of them kuti unogadzisawo pawatadza unobatadza ungadzokerane namimi kana kuti because maglazi akapfeka aipfekwa namimi all the time yeah. I remember them ndanyepe aiwa vasingadavisaura pekutanga ndakapfeka magirazi amamfana ungadzokerana nani ungapiwa namwari kuti wakuroora german ungapiwa option wakuroora german kana kuita sei unotorani mimi kana sama nozachira ukatasa sama long distance relationship mfesi wangu yakandiramba mfesi wangu sama anga ari munhu ari bo tinangana chakaipa chekutaura nezvake but long distance relationship ndara inonetsa handiikwanisawo then ona Mimi is a nice person, you know, and we catch up every now and then. Tutora, where's it? Dokuda, ya maniga. Dokudira chua nibigi wangu, ndipo sando.
Tikime. Unozongoya zviro zvakupekera uchore zvipikiri time. But tikime santu. Oh, zvipikiri ndinozotora wangu. But so you've agreed kuti Sama ari kuti munhu zvake but distance ndiyakakanya but mimi munhu ari padhuze zvinhu zviri kufaya. Kondodi kumufonera kwaro Shivers because ndowazonditiza mubvunzo every time ndikuvhunza. Ndasida kuvhunza mubvunzo pasvika pakuperera wangu. Ani haiwa mazi. Gombera unaomba. Ora konya yako pane nyaya yako ndakuvhunza. Mira pane bvunzo ndakupedzisira kuvhunza uyu. Mira. Natsvage musikana uyu. Musikana wacho ndoko America kunoku mani. Pane musikana ko America uyu mani wakambunza wambodanana naye mani. Mira ndimtsvage zita rake. Mira nditsvage zita rake. Kaza ozvori kufaya. Montana. Saka iwona Montana chichakaitika Germany. Montana facing za pana Montana manje yaitika ndio so much para. Iwe weona zvaitika ona. Aiwa ndakunzwa kwauri wangu. Atatopinda pana Montana but yakazoitika ndekuti same issue long distance but aiwirana tada kutaura Montana got a voice is sexy though. You gotta love Montana though. But I do not tell me Montana steady going on this one because yakazoita ndekuti Montana akuda ni face wangu ona. Akuri mface wangu but mface wangu ndozia. Unoza mface ani zura umuza. Urumai. Ani mzee. Face wangu Freeman and mzinda yangu ndo mzia mface wangu ndozia. Freeman yo politics sana no. Amaza. Gang wangu ona so ani mzee. Kazo munhu waza plus face wangu waisa. Chacha jamani uchitaka chacha good gang. Saka iye mambe mbokuvhunza before you consider him. Akasingaziti ex yako here. Andiziye. Saka what do you have to consider somebody else? Ungotaura zvakaitika, hausi kuda munhu ani. Uchiroda munhu ani wachada munhu. Ani Montana. Chama ndingatana nezvimukadzi wemunhu. Ora saka ana basa zeni. Saka taura zvakaitika paipa because we need to know kuda. Because I think takasiya tipanzira. Iyo saka Montana akatorera saka Samarods akatorera Montana munhu kana chichakaitika because takanzwa nemarumors we need to hear it from you. Noza nyaitika pana Samarods andiona. Yeah. Taitaura no disrespect to the face wangu Freeman. Akopa wasikuona face wangu kuona chingodzima because handina zvakaona zvandinombotaura zvekuwanza. No disrespect na Montana. But ndaitaura naye andiona Montana nditi long distance Germany my first time baby inondinetsa Germany inozozia ndaona davana dhiro ona chi saka zvakaita zvichifa ona but Samarods akazoya kunoko Australia kunoko because akazoshanyira hama dzake angasina kushanyira inini angashanyira hama dzake andikona apa Samarods munhu wandakagara achitaura naye wose a fan. Samarods was a fan of Rasplat urobata Samarods was a fan. Someone on that side, I told she could have shown this park. You know, it's a mama baby on my inbox. Jamana Magona, I'm going to say, she visa stress. So, some. I'm going to fan your Rasplat. So, as you go say that I don't book Sanga and I don't book now. You check. I check. So I'm going to tell about Sam and Fenya Rasplat. Saka ndachitara neyo ndikuverenga macomments kuti vasamixika saka ndikutara neyo nchisama I'm trying to mark task wangu taura zvako wangu eona saka akazoya kunoko Australia kunoko and then anga kutozikana mbichana pa social media because angaisa a few videos on zvirufaya saka munhu akaoneka fan base kakaripo kudara so anyways pakaya sama muno moezia ndakanomutora kuairport and then kana kuti akangore kuti video ichitora Sama kuairport and then akagara apa side inoona and then parataka kuti ndanotora Sama kuairport watu ngoba unoona ndina Sama so unobva ufungira kuti tinoto mayatesa but asara ro mayatesa unoona akasa pressure so social media mvezi mass focus yanga yapa ndiri manje nani na Sama Very Montana manje
we stopped talking completely because obviously I got some effort and such effort. You see? Attention banana. When I sang was in Germany. Dogi by the German, but Muruza Somagata, the Torres in German. In the summer visit, Takasu Tangautu, so my tested time. Pangpesa for never got to my but no. Takasu Tangautu, my tested time, out of Zokira, England. And over but in anamufungira bose nandisi munhu wekuti mfeso ngoda kuvonyenga every fan munhu wese musikana wesana yako urachite kudasha I like your videos unyenga ndisi munhu akadaro hansana munyenga musikana wano yako inbox yangu achingo show appreciation I try to respect munhu arikuita sei what are you talking about hansi kuna Adam Kwanzuri mboro don't be like that but utara chokwadi though Kwanzu kuda you are a dick, bro. Don't be like that. But in kuda, I like you for being you. You're telling the truth, wrong. Because everybody for years they've been wondering, wrong. For the first time you opened up about Nyaya Montana na Samaros. What are you doing? Oh my God. No. Look. It's going without clear. I don't kiss and tell. But I don't good as kissing and telling. I don't kiss and tell. But what's kissing and telling? Don't watch do this that here. Kiss and tell. I mean, our relationship in Samaros were public, you know, and my relationships are not public. So could I need your favor? Explain. Could Chumotara no 2 minutes shot number no wait shaman and now trade it to be angry against when the TV. Rambashtora now and the wait on. Once you're gonna cut a video, once could is kissing now. No, could I mean who's the Chuadia? Who got terror my friends, the Mungwaga. These people running about Tagaro and Goma, when I don't go to a cost now straight along. I say, I don't go on that Chingo enjoy one time, Chingo Stars will no more. Right now you're being open, or in Nangari open. But when the no change only the guy paying, but the good thing you are here. Some are yapana with mother Edmiga. And I got the 2 really good and Amanda. But you guys are getting my business around. But when you have a Varoi, what the watch Varoi, wrong. So could I go start as Ripamu Pagi and Bunuita? Could I? Germany. But I Irbo Chimutara and Ivan and Bunuita. I don't want to go back to us. I'm kiss and telling about, you know, no kind of relationship. Never scan our got towers paying on 100 Jagati, Neza Sama, and some for another Japanese summer, and I would never was nation yep. The Japanese summer, digital buys a Bible. I was trying to mimi nisto baizo and try to Japanese van wesi. Ega. Saga mas demo wira se mfeso wangu Elijah, jise mfeso masutu. Mfeso wangu Elijah yo manjigo. Ani masutu kufira masutu yu Botswana mdara. Unofona mboni kandiro kana sutu kuro unbopindo wa machena wesi. Pafea wangu. Wos masutu amnomboro ama konzeresa pa group there anonzi fashion police. Iwona mdiwa ndimega munochena pa Zimbabwe. Vile chena mbili kanaka stiri. Tariro nteba wira say what's good Tariro. Hanzi na Adam Rise. Chicos, those are Chicos. Hanzi chikona Chicos. Kuda who's your goal from Australia measurements at bo iribo. Jama munyoro Chico. Mas mfeso wangu Chicos ya anyo garane ukusteri kwa. Sagana garizane ukusteri kuno wangu kukuridza se ukusteri. Tsaono garana dzo bebe waizia. Hanzi roa one rasplati. Rasplati, okay. Ndachifamba wana vanasangana rasplati ona rasplati tebo kuna sei kuzvanzi.
chimbotaura Rasplatin, chimbotaura Rasplatin, chimbotaura naRasplatin. Rasplatin ndanotaura nyaya dzose. Rasplatin, Rasplatin Jamaica. Tora Rasplatin. Tora Rasplatin ndakuvabvunza mubvunzo. Rasplatin ndoga anotaura chokwadi wangu. Rasplatin Jamaica wangu. Ko havana girlfriend here, havana kusiya nyange voice ravo here. Vafonere pafoni, uvaise pafoni, ndangotaura naRasplatin, ndakuvabvunza mubvunzo. Mira, Olipa. Ibo. Ndakutaura naRasplatin, inoti iwewe. But nosachika wangu. So manje noyera shit fada. Pafea dem chebo bebe. Temwe on. Ekuti zvine zvibada zvobada zvinoya Germany. Izvikataka kupinda pabasa teta kupinda pagraftika zvasiyana. Waizi. Asa ona kana chaona mundu uri Germany sandoise kuzi. Zvimadire mara akadhakwa bebe. Ora moro something kuzarika muMySpace chidhorika. Wakabona vanhu vari kusemudepartment. Asandamboona vanhu vari semudepartment vachibhadharisana nini. Yatise GoFundMe. Ura yatise GoFundMe yakuda naMandla. Toro hafu. Unofana kubhadharisa waizi. Aiwa, mina taura naRasplatin. Iwe uchibuda mukamera, teni yako yabuda. Tauda kutaura naRasplatin. Aiwa maiza, pano wandoenda Germany. Ura mina taura naRasplatin then. Rasplatin ndoipiko Germany. Iribo ndudzoka pambonotunda. Ora iribo. Ko Rasplatin ndoipi? Rasplatin. Uraza problem yaunayo mfanamika. Churu wani mfanami.